This is the voice, the general Mangongongo, 21st century. Get Nai mai mangu vaipaona pandinotakwa vairidza mhere ndichibaka ndakapancha kamsombone namakwa ndakaruma mogoko ndichispakwa ondakatsika banga ichamba makasa ndichimediteta nchitoda tsasa ndakabatwa nekamwe yake pakasa kuita kudonha mudhuri wekasa kutakwa nezvinouraya nekuti tinotakwa nezvinouraya pageto tinotakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya haundione kupa wandakabata koti kupesi kunoita shoti tinodhakwa nezvinouraya nekuti tinodhakwa nezvinouraya ndichingomuka ndotibhodhoro rakapanjwa nebenlili ngoma kana sauta sungaifiksi mubhedha ndaime sungaifiksi mubhedha ndaime ndapedza kudhakwa senoto drugs unovaona vachinotamba maclaxi mageto yutsi vari kutsvaga zvemamaxi totamba netina boisi kunge madaxi nekuti tinodhakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya pageto tinodhakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya haundione kupa wandakabata koti kupesi kunoita shoti tinodhakwa nezvinouraya mageto isi tiri kudhakwa nezvinouraya ndozvatiri kuaplya tozoda kunonetsa profeti magaya kuti kotokumbira mukuru mutiwaya ko pamanga muchimbokanga waya kuseko manga muchiaplya muchizoziva kuti tomorrow muchazoshaya apa respect magetsi abaya mune Jackson